Brunofurnitures pamwechete naMaitt vakaitira Marcelin uyo anga ari part of round ravo utsinye ashaikirwa nemwana vachibva vadecida kumudanira maCID kuti vamunyime mari yake akakonewa kana kuviga mwana wake zvakanaka nenyaya yemari iyoyi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vamwe vari kushava kuti kusei nyaya iyi taidzosa nhasi inyaya yekuti since tete Mildred vanga varamba vachiita noise vakazodana vamwe vanhu vanga vari muraundi kuti douyai mutaure nyaya yenyu. Marcelin uyu abva auya akataura nyaya yake akati veduwe ini ndakashaikirwa nemwana ane 12 years ndichibva ndati chindipaiwo 1000 yangu. Vakabva vatanga kunzvenga vasingadi kundibhadhara 1000 yacho iyoyo. Gogomusalad vabva vataura vakati aiwa Bruno iwe uri mwana wangu dei wachibhadhara wasiyana nezvakate mother vachiadvertisa marounds. Ndakabva ndaonawo ndikazviyemurawo ndikabva ndapinda kuinbox kwaMaitt zvemaraundi zvakamira sei ndopa vakanditsanangurira. Ndatodzowo vamusisi wangu vari kuUK song ndopa vakati it's fine iwe wachitamba ari masita 2 pamasita 2 next round parinozopindawo inini ndopiwa masita SI iwe pamasita ari kunotanga kupinda unopiwa SR 2 iwe vakati ona inini ndapadhuze nemuchato saka inini vanhu munofanira kuti muite sei munditange. Vakandira Maitt number 1 mumwe munhu wacho ndandisiri kumuziva number 2 Bruno anga ari number 3 raundi iri raiva rima 500 pamunhu so ndaikanda 1000 yangu 500 ne500 yasisi vangu mari taitumira kuna Maitt ndaichi ndikakanda Maitt ikasvika kwavari ndobvunza mugroup vanhu votodaira kutoti yatapiwa mari uye tasvika panumber 3 kuna Bruno ndakaisa mari yangu yongotori musi wa 1 Bruno mari waiona here round Bruno akatondibvunza akati okay zita rako ndiwe ningi wakanda mari yakati akatotaura zvisese zvazviri apedza ndikati kose usiri kunokonfirma mugroup kuchibva vatoti nhai mention 1 Marcelin because mari handiti ndakakupa. First name rangu ndaifanira kuti ndikandirwe after 6 months. Musi wa 29 kwacho nekanga iri Saturday. Round past 4 ndo pandakaisirwa message nemusikana akati sisi mhanyai kumba mwana adona. So ndakati ndichisvika paflat pepe ndakaona vanhu vakuru vanhu vakazara vanhu vari kuchema. Ndo pandakangoona mwana wangu achitakurwa achibuda ropa mukanwa. Mwana akabva ashaikira muroad tiri paway yekuenda kuchipatara. Ndikabva ndapinda kugroup ndikaupdate ndikati guys ndokumbirawo ndasaranganyika nedambudziko since inini yanga ingori 10 yangu ndokumbirawo mundipo mari yangu nekukasika tori kuchipatara mwana wangu ashaika. Ndikabva ndaisa munin'ina wangu ndikati ndiye achanga ari in charge yekuti anga achitora mari because panapa pakutoda mari nedambudziko ratasangana naro as a single mother hapana munhu anokwanisa kuti anga achidibatsira. Pana iri kutanga kwachona ndakaenda hapana mari yakakandwa ndakaenda kubasa ndikakumbira chikwereti yekuti ndikwanise kuti nditakure bhule mwana. Tikaenda tikasvika kuZimbabwe but unin'ina aingotaura kuti sisi hapana mari dzaiswa. Maitt vakandiisira message zvikanzi Maitt vati vari kuda madirections ekuti vauye kunamwe. Ndikati kune munin'ina wangu whatever pamwe maybe vari kuda kuuya nemari vapi hapana munhu akauya. Takaenda tikanoenda kudomboshava ndikanoviga mwana wangu akuda kudzoka marebhasi takaenda kwaMaitt kumba kwavo ndikasvika daiva nemasecurity guard yanga aripo wasu anga aripo zvikana I just want my money. Ndo pandakabva ndatoita pressure tikapinda mumba macho tikagara ndaiva nemwana akatanga kuvaisira mamessage achiti nhai Maitt maiyedeve kufirwa kwemwana wavo zvikanzi avaudze kuti mari hadzisati dzaita ndichauya ndikati hadzisati dzaita sei. Ndo pandakanzwa mamessage nemusikana vamwe vese vakakanda kukasara Maitt naBruno. Ndikati kwaimimi mari yenyu yeraundi zvikanzi no inini tichaita sei ndiri kubatanidza. Ndikati aiwa inini handina hangu kwandiri kugara ndofunga ndakagara about 5 hours ndiripo. Ndikati inini I'm not going anywhere. Wasu pakatanga kurira pafoni panga pakanyorwa kunzi munangagwa intelligence something like achifona achidaira foni wasu achiti no vakagara havasi ndiri kungodawo mari yangu yekuti ndiite sei ndiende panapa sei vasinganyari. Maitt ndaiti ndikatumira mari yeraundi ndaivapo ne200 yefuel but Maitt vakatadza kundifungira kana kuti vaite sei vanyari zita rechi2 vamwe vakanda. Maitt renyu naBruno Maitt handinokwanisa kunge ndichibatirwa mamessage. Bruno ko rimwe zita racho nakachindipa ikandibhalansisa zvinhu zvangu kana iwe diwe pakaita 2 days 3 days hapana handichatodayirwi naye Maitt vakatanga ndiri kubatanidza aiwa ndikatodairwa mamessage zvamutose. Ndobva ndakabva ndati kuna Bruno ndikukumbirawo ndipe mari yangu oro ndoita zvokuya kushop kwenyu. Bruno ndopa akandudza mashoko ekuti inini handina kupiwa mari yenyu naMaitt
maititi vakadya mari yenyu inini havana kusvitsira mari yangu inditi mari ndatora makanditumira chitunha chemwana kwenyu kuinbox kwangu ndikati mushure mekunge ndikukudza kuti Bruno tarisa situation yandiri chimbomira zvekundiignore up to now maititi nkavabvunza havadaire Bruno akandiblock. Zvinorwadza zvakaitwa naMaitt ende amai ava vanga vane need kwava kusiri kuti vari kuda mari yekutambisa ende ranga ragara riri jana ravo. Anyway, nyaya yeraundi yaingofamba zvakanaka asi yakazongokanganisika panyaya yemuchato. Koiko kuda kupa munhu fiye, kuda kuisa munhu fiye makutanga kudana mnangagwa intelligence. Pamaitanga zvemarounds pava pane mnangagwa intelligence here, pakanga pasina. Asi munhu nekuti akuda mari yake akutanga kutyisidzirwa. What is that? Bruno anoda kuzviita munhu wepamusoro chaizvo anoda kupa masocialites maheadboard. Iko zvino anga ari busy kuda kupanana nagreatman headboard. Iye greatman akatenga new one kwaari, atoudzwa akanzi aiwa kaBruno usade kundishamisirira ndakatanga headboard kwauri, unoda kundipai mahara kuti zvaita sei? Ngaabhadhare mari yevanhu kwete kuda kuita mbiri nekupa vanhu maheadboard emahara. Chaanoshaya i500 here yekuti abhadhare mai ava. Alright, zviri nana bhadhara 500 then imwe yosarira kuna Maitt. Madhira avo naBruno hanzi madhira ari clean chiiko chakadaro. Musadaro Maitt, musadaro Bruno, taurana mai vako avo 1000 ishoma shoma moendirwa kumaloya, moendirwa kupi nenyaya diki yakadai. Koinga vane dzakawanda wani muri kuvapa, kungomupa 1000 yake monyarara. Hamurwadziwo nemwana wake anga ane 12 years, hamurwadziwo here? Ivaiwo nemwoyo wekungobereka, mwoyo wekuti dema murimi. Marcelin anopisa tsitsi, Marcelin mwana waMwari anotaura nehunyoro, haana chaawedzerera, haasi kutuka. Kana muchindinzwa mupeiwo mari yake. Bruno, kana wakabva kuna mai nababa newe mwana wangu murandakadzi, ipai mai ava 1000. Denda ndichiwana zvangu ndaimupa. Ari kubvunza zvakanaka, adakara auya pano maamuchimublutika. Munodya mari yakadaro inorwadza kudaro? Bruno, hanzi chivi hachiyeri musi wacharimwa. Kunamata vanoreti, hamurwadziwe here? Bruno, 500 US. Uri kureva kuti kubva nguva iyoyo hausati wambowana 500 mukambani mako. Chiwopfeka hembe dzekuchechi dzeyoti hoho, umwe munhu achichema misodzi yeropa. Vedu wei, zvimwe zvinuka munoita munyama isingaperi. Marcelin anopisa tsitsi. Ndiri kutenga nyaya yani, bva panapa. Musatanyoko muroi, bva pano. Kana nchiti vanhu bhadhara enda tuka. We Bruno, uri mwana wangu ina ndimbokutukini. Ndinotokurayira, ndinotokuda Bruno. Asi samai vako ndoda kukuudza kuti tsvaga 500 US upe mukadzi uyu.